Zakare manzwa pano. Chairman vachitaura kuti the last month mugumi gurumu mwedzi wa October kwanga kuine National People's Conference kubindura iyo yakachewa naivo national chairman asima province ose Zimbabwe jekerere kuburikidza nemikuno makati munoda mutungamiri anogona mutungamiri asimudza nyika yeZimbabwe kuti atakure Zimbabwe aende nayo muna 2023 di hururu namrito hururu farai wewe mose makati munoda shumba murambwi vamunangagwa handiti ndova tinopinda navo muna 2023 Ezantene mat south kuti zvavakaronga kuti zvibude muna by 2030 zvinge zvichibuda mandu dzazvino dzashaya dzao mashaya vakati pano nepano vanenge vachingotaura zvisina maturo isu tiri kupinda navamunangagwa muna 2023 Ndova tenge tinavo. Kana zani chitonga, zani pevi chitonga, kusikira madonga menge amera nyanga. Tino, kana mtemo wacho futi tino chinja wakaramba chita naro. Toti ndova tino oda kusikira ame. Saka da zanga stop, vatombo nyara zokutoti zii. Ivo vongomira chete kudya sadza tichivarimira.